But the boys, if no more, they PF. But apa kubacho yakatipinza akomana. Murombozo yoti dai nyika yedu yakanaka tisitondaka na passport. But inini hangu kubacho zanipe kuchandoifarira. Yakaita kuti ndiende ku Tanzania ndakatono svira munhu ku Tanzania vevechi salama leko ma Muslim wewe. Ndakabhako ndaka svira ve munoma ma South African ma Xhosa ne makarati. Daga swira futi vanhu vepa Zambia apo manambia aya andimaona ndezvi tichatozopedze awa ndandasirira nepa Mozambique apo nepa Mozambique apo hapo kudiera si yangu handina zvandakazoita zvangu bhati munombozere kuti dai kuri kunzi zvinhu zvazvakanaka taingosvira vanhu vekumhondoro otonzi watotamba international game taingogara ichingotamba Mama local games, then I had to tumble my international games. I wonder, Zingate. Ah, but I'm about to find out on Bush tender boys. To find out we tender and be. Eh, I got Jaguars, but I'm about to find a wee tender. Ah, Aga, can I told Yamboriacho? Good Yamboro. You are an Oacho Babacho, said Wambor Yambor, Yamboro, Kokman, I got to Yamboro. Can I talk on a Jona TV? Can I talk on a damn Dara? You think an Emboro DQ? Pane mufesi wangu. Kana kachitokukombera. Zviri musoroso. 15 years. Kana kachitori yambo kutoigarira mboro. Yeah, chichiti fuck me. Fuck me. Fuck. Fuck. Put it harder. Put it harder. Fuck. Hit me. Hit me. Zvose. Pwedzo ukarova kadaro. Ende futi wopo unozo discover ka. Kana kakwirwa kana ka 50. Yeah. Mate ashama so. Kana kachifamba mhati yakashama. Iwo bod kandoseka. Eh, kana kachitoti kachikwirwa nemuruchinda wacho kana yachitorohwa mambama matakaya. Mambama. Pwa. Pwa. Fuck. Fuck. Fuck me. Yes. Yes. Kunzimbama twa kana kumbodzipwa talking here. Yeah. Wa. Ko kombo news wa mvura. Kachikwirwa. Ya. Yeah. Kunzi munyu mvura cho. Kakuda kufenda soko bvaka kubudiswa mumvura. Ya. What the fuck? Fuck me. Yeah. Yehovha watozo, iwe ndopona kutora shamu. Akatoinzwi shamu yacho bhozi. Kana kuti twazviri worse nemuchinda. Ah, mai kakazobatwa na Oga. Oga anenge ane mboro inenge yakata seruoko rwako. Ya. Oga rechipinza mbichana. Kachishinyirira. Ah, but I got to talk about strategy. I'm holding my own. That is Zango Amkazim Kuru. But now it's coming out. Sazo Shita Opachina. Sazo Shita. We're walking around. Eh, Amkazim Kuru, but she could walk around. Yeah. Ah, yeah. And the bottom of my 15 years ago, I didn't know what it was. It was 15. I bought a lot of tons. Hano kwira kani munhu mano kwira hana fani and the 2 minutes ka ndakaona passenger city mwe muchinda andakatiri ndodzungu vakagara muzvimaloni izvi musikana idato tukutokwira pamusoro vabva kubasa musikana idato kwira pamusoro pemuchinda pamaloni ngaromana vanhu vade vachimbozva kuti vanhu vangani vari kuvaona ka bazvakazorama nonga muchinda mboro yanga iri diki because aida kwira akagara pasi super loan musikana akazama kuenda pamusoro Meno chicha katadzisa ipapa. Bozi ndakatomira ho nichitarisa. And I know kuti takatowanda. But akayamba kupinda. Hameno kuti yakaramba sei kupinda. Saka munhu andochekwa abva kubasa. Woenda kumba anenge atova bo. Ah.